sikuru ndakaenda zvangu. I went to school and I do pick up my rifle, nema trousers, my matson, my pompi. And I tamba na debwe. Ah, takatoenda kuchikoro takatodzoka zvakanaka. Titori vapenyu zvese zvakafamba zvakanaka. Saka inini basa ndikutoridawo zvangu. Sekuti ndatoona kuti ndokwanisa kuti innovator panze apo. Panoda innovation iri kudiwa. Saka I can do better. Yeah. So what is evaporation? Evaporation. Yeah, evaporation. No, I didn't do my computers, but in terms of agriculture, I know agriculture very well. But my computers, but I can just guess. Evaporation. Yeah, evaporation. I don't know. I'm not a computer guy. I'm not a tech.